Ndati ndiuye kwauri mangwanana ano zuva risati radoka nekuti zuva ranhasi pane zviri kuitika. Pamaawa anotevera na 12 o'clock kune vachange vachibira mhiri mugore jara 2022. Ndauya kuzotaura shoko mudzimba umu vanhu vasati vamuka. Shoko rangu ranhasi ndikuda kutaura zvababa Benzi. Kana uchindinzwa zuva ranhasi uriwe baba Benzi, aronga programu yekubuda na 12 o'clock achisiya mai nevana, achienda ku small house kunoti happy new year, achienda ku girlfriend kunoti happy new year. Mangwana nhasi ndazokutaura kuti nhasi ichave mission impossible. Nekuti zuva ranhasi izuva rekunge une vanodava unodisisa vepamoyo. Hallelujah somebody. Kana Jesu chaiye mazuva ekupedzisira akaita inonzi last supper, akanga nevadzidzi vake vave pamoyo wake, even pavadzidzi vavo paiva nemumwe wanga asingafarire, akaheva last supper naye. Kureva kuti iwewe mukadzi wako wausingade, waunoti anomakisa kumapati, waunoti haanyatsopfeke zvakanaka, waunoti iye haachanyatsokukuitire zvakanaka, nekuti wakazobata girlfriend ine shure inenge Mwari ngakuitire nyasha manerano. Ndiri kutaura newe manerano kuti utendeuke nekuti zuva ranhasi hazvina kumira zvakanaka. Ndauya kuzokanda mweya wandapiwa neari kumusoro kudenga. Mweya wekuti zuva ranhasi wakabuda wakananga kugirlfriend uchisiya mudzimai wako, muchawanika muchinamirana mugore ra 2022. Zvichanyadzisa nekuti raini rese richaziva kuti baba Benzi. Hallelujah. Tiri ipapo pavhesi ya 3 tichidzika nayo. Pamazuva ekupedzisira paiva nemurume wainzi Peter. Mwari akabvunza Jesu, akabvunza Peter akati, we Peter, pamazuva ekupedzisira uchandiramba katatu? Peter akati, naizvozvo Mwari handisi kuzokurambai. Asi pazvakanga zvaoma, Peter wakataura kuti Mwari hamuzivi. Zvimwe chete zvona baba Benzi mugedhu. Kuna baba vanotaura kuti mukadzi wangu ndakapedzisira kurovana naye lula gore rakapera, achinyebera girlfriend achifadza girlfriend kuti vakwanise kupinda muna 2022. Mweya iwoyo zuva ranhasi wakawanikwa uri ku wrong side, ichava mission impossible. Nekuti Mwari vataura kuti nditaure ndiparidze shoko reunity, whether you like it or not. Today cross over, wanika une mudzimai wako nevana vako, wanika une chimbuya ichocho chawakarorana ndo chawakada. Mweya wekunyeba, wekutaura ma business trip, wekutaura ma unknown trips, wekutaura ma breakdown. Wakataura kuti waita breakdown zuva ranhasi pa new year, chibva waita breakdown nekusingaperi. Nekuti new year tiri kuda vanhu vakatendeka. Hallelujah somebody. Tiri kuda vanhu vakatendeka new year. Zvekugara muchinyebera madzimai mbata zviramba new year. Gara nemunhu wako new year zuva ranhasi. Kunyanya imo muCovid umu wakabuda kuma12 zvataugwa kuti kune kefi, uchawanikwa uchisungwa iwe negirlfriend yako. Mwari ati nditaure shoko iroro zuva ranhasi tichinopinda muna 2022. Mweya wekusiya mhuri uchida kunofara nevanhu vasingadeserve kufara newe. Ndiri kutaura shoko iri mangwananani, ndakamira mutsoka raJehovha Mwari ari kumusoro kudenga. 2022 igore rekudzikama, gore rerudzikama. Wakapinda nedzungu muna 2022 uchatadza kugarama. Hallelujah vanhu vaMwari. Hallelujah vanhu vaMwari. Aiwa ndinoshamiswa kwazvo. Murume wauya nobva aripo ine ndokwandikuda unatsotaura shoko. Zuva ranhasi Mwari ari kuti tendeuka. Iyewe unoda kuronga ma business trip zuva reChristmas neNew Year, uchisiya mukadzi wako uchienda kuma girlfriends nekuma small house. Mwari ataura kuti tendeuka. Reka ndiswedereka. Mweya wekusiya mudzimai uchienda kuma small house, Mwari vataura kuti tendeuka. Zuva ranhasi 2022. Nekuti kwauri kuenda ikoko zuva ranhasi hausi kuzodzoka. Kana pari pambedha ipapo ndiri kutaura moto waMwari. Moto ngaubve. Vanhu ngavanamirane zuva ranhasi. Munhu ngaadzidze kuva nemudzimai wake.
kwete kunotaurira girlfriend zvisina basa pamusoro pemudzimai akakubarira mwana. Ndo mashoko angu anhasi. Zuva ranhasi before tasvika muna 2021. Shoko ashinzwa baba. Chera kuda kushusha mukadzi. Ndo mashoko angu anhasi. Zuva ranhasi tisati tapinda muna 2022. Siyai chihure gore ra 2022.